Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai. So anzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu, asi kana mava kupostawo nyaya yangu please ndapota havikaiwo chitupa changu. Inini mukomanashi nyaya yangu yakamira sekudai. So ndakati tanga kuda kuita izvi zvekunamata mukoma, ndakabva ndatanga kusangana nemamwe matambudziko akazokonzeresa zvekare kuti ndinge ndichizombosiyana nezvekunamata, because ndakabva ndazova very confused kuti kunamata zveshuwa kunobatsira here, because previously ndisati ndatanga kuita izvi zvekunamata handingati upenyu hwangu wainge uchifamba nenzira dzakanaka, as in mawaniro acho andainge ndichiita mari ndainge ndingoriwo munhu wekuti ndaingoraramawo upenyu hwekutamburira. Saka ndakabva ndazongosanganawo neumwe murume uyo akabva azondi-invita kuchechi kwavo. Akati andi-invita kudaro mukoma, ndokubva ndazoendawo kuchechi kuya. Zvino ndakazoti ndatanga kunamata mukoma, ndopandakabva ndatanga kusangana nema-challenges awo andichiri kusangana nawo kusvika muzuva ranhasi. Saka mamwe ma-challenges andinosangana nawo ndeyekuti kana mumba mukangogara mapinda mari, then mumba munobva mazongonyuka umwe urwere hwekuti unobva washaya kuti ungazvifambise sei. Urwere hwekuti kana iwewe wega hautokwanisi kana kutombohu-ignore. Sometimes unofunga kuti kana kukarwariwa futi handifi ndakaburitsa yangu mari, but zvinhu zvacho zvinoita sekunge zvinoziva kuti munhu uyu nawo ava nemari, then mwana anokwanisa kungorwara. Ndinorangarira kuti rimwe gore mushure mekunge taenda kumusha, patakaenda kumusha kudaro, our purpose yainge iri yekuti tinge tichienda kunotenga mombe, ende inini nemudzimai wangu tainge takatozviudza kuti it was far much better kuti mari iyi dai tangoitumidzira nemukuru, then mari iyi kana kuri kunzi tikaitumidzira already mombe inenge yatotsvakiwawo ikoko kumaarea kwatinenge tichibva, then yobva yaenda straight mumaoko memunhu uyo wacho anenge atiudza kuti ari kutengesa mombe, kana kuti watinenge taziviswa kuti ningi ari kutengesa mombe yake. Asi sezvisinei mukoma, takati taona kuti mari yedu yainge yakawanda, ende nekutamburawo kwedu kwatainge tichiita nematamburiro acho atainge taita kusvika tichizounganidza mari iyoyo iyo yaikwana kuti tinge tichitenga mombe, takabva taona kuti zvimwe kuda tikatumidzira mari iyi inokwanisa kuzodyiwa, tobva tazonyura, tobva tazotadza kutenga mombe yacho iyoyo. Then mukoma, inini nemudzimai takabva tazoronga zvekuti tinge tichienda kumusha. Takasimuka kuno zvakanaka, takatoenda zvedu netruck mukoma tichienda kumusha. Tirimo munzira kudaro, mwana ndingangoti ndopaakatanga kudziya muviri. Izvi zvakatanga kuitika just after takrosa border. Mwana ndopaakatanga kudziya muviri. Amai vacho vakazama kuita zvose zvavainge vachigona, vakazama nepose pavainge vachigona napo, asi body temperature yemwana yaingoramba ichingokwira. Along the way mukoma, munhu wetruck akazotomira, ndokubva tazoburuka, ndokubva tatsvaka painge paine chifamasi. Mukoma, pasina kana nguva $120 yainge yatodona. Apa $120 ndakaona kuti vanhu vanenge vari muzimu vanotora $, sekunge chinhu chisina kana basa, but $120 kunesu isusu tinorarama tiri muSouth Africa inenge iri mari yakawandisisa, because inenge iri kuma 2.4 ikoko, then imari yekutoti inokwanisa piwa umwe munhu as a form of salary for the whole month. Asi mari iyoyo mukoma yakangodona pasina kana maminutes, ndokubva tatenga zvimishonga zviya nekungotiwo mwana ange achingotariswa nadoctor. Apa no mapirizi, takangopiwa prescription, ndokubva tatengeswa zvekare mishonga yacho yainge anyora pasi. Apa mishonga yacho zvekare inongotengeswapo ipapo paka private clinic, vane kafamasi futi paside apo pavanotengeswa
kutengesa mishonga yacho. Saka mari yakati yadonha kudaro mukoma, mwana ndokubva tamupa mushonga uya, temperature yake ikabva yaita sekunge yainge yadzikira zvishoma, but mwana aingorakidzika kuti mwana ari kurwara. Takazoti tasvika kumusha, mwana ndokubva atomboti zii kunyarara, ainge akangovhura ziso kudai. Apa uchiti kana ukamubata waitonzwa kutoti body yake yainge ichitotonhora zviye zvokutoti munhu uyu hapasisina. Asi chaitinetsa ndechekuti aizoti after a few seconds obva azofemereka. Takabva tatanga futi mukoma kutsvaga mari yekuti tinge tichihaya motikari sezvo yainge iri emergency. Mwana wangu ndokubva tazoenda naye kuchipatara. Takazoti tasvika kuchipatara kuya mukoma, tikabva tazoudzwa nemanesi kuti zvavainge vava kuita, vainge vava kuti transfer vobva vazotiendesa kuchipatara chihombe muregion medu. Asi mukoma, dambudziko rainge riripo nderekuti painge pasina ambulance, saka taifanira kuti tinge tichihaya. Already painge paine zvimwe zvimotikari zvainge zviripo paclinic ipapo zvainge zvakatomirawo hiring. Saka zvatakazoita ndezvekuti sezvo tainge tisinga afford kuita hiring tiri toga, then motikari iyi yakabva yazomirira zvekare vamwe varwere avo vainge vaitwa transfer. Ende mukoma, munyika medu muri kuitika gara zvakadaro, because ipapo pachipatara zvava kuitika ndezvekuti ivo vamwe vanoshanda mukaclinic imomo, manurses, ndivo zvekare vane motikari dzavo idzo dzinenge dzakapaka panze, idzo dzinoshanda futi secar hiring. Saka zvavanongoita ndezvekuti murwere kana akangouya achinzi ari kurwara, ivo havanyanyise kumutarisisa. Zvavanoita vanobva vati tiri kurekomenda kuti munge muchienda kwakati, vobva vakutransferai. Saka paya pavanokutransferai vanongokuudzai kuti ambulance hapana, which means kuti munobva masara musina kana option at all but kuti munge muchitongohaya motikari idzo dzinenge dzakapaka panze. And at that time mune musingatombozivi kuti motikari idzodzo dzimwe dzacho imotikari dzemanesi. Saka manesi vava kutongogara vachitongorekomenda kuti panapa hatikwanisi kukurapai, saka makutongoenda kuchipatara chihombe chirimo muregion medu. Ndo yatakatambukawo isusu, hameno kuti ambulance zvechokwadi painge pasina here munharaunda imomo, kana kutongoti vanhu vanotongodawo kuti vange vachiita mari nemotikari dzavo idzo dzinogara dzakapaka pamukova weclinic ipapo. Mukoma, takazoti taunganidzwa nevamwe varwere avo vainge vapiwawo transfer, ndokubva tapinda mune imwe wish, ndokubva tazoendeswa kuchipatara chihombe. Takazoti tasvika kuchipatara chihombe kuya mukoma, mari yatainge tachajwa yecar hiring yainge yakawanda, even though tainge taunganidza mari yacho takawanda nevamwewo varwere avo vainge vapiwa transfer, asi still takangochajwa mazimari ainge akawanda. Takazoti tasvika kuchipatara kuya mukoma, inini nemudzimai wangu takasvika tikagarako for about 4 days tigereko mukoma. Apa kwainge uchidiwa kudyiwa, inini ndaida kudya, amai vaida kudya, mwana aidawo kudya. Muchipatara macho hongu vaibikirwa, but zvaingovawo zvezviya zvokuti munhu asazoziya nenzara. Apa mimwe mishonga tainge tichingonzi tengai, mishonga yakati hapana. Kudzamara mukoma, kamari kose kaikaya ako katainge takaunganidza tichiti ndo kamari katainge tichida kushandisa kutenga mombe. By the time yatakazodzokera kumba, mwana paainge apora, takabva tazocalculate ndokubva taona kuti tainge tangosarwa $65. Mukoma, pamari yose iyo yatainge tanzi mombe yacho yainge ichiita 500, ndo mari yatainge takabva nayo takaibata kuSouth Africa iri $500 plus our own transport. Kamari kose ikako mukoma kakapukutwa, mombe yacho tisati tatombokwanisa kuiona, then kamari kaya mukoma ndokubva kangopera. Saka zvose izvi mukoma zvandakasangana nazvo ndo zvimwe zvezvinhu zvakakonzeresa kuti ndimbofunga kuti kunamata kwose uko kwandiri kuita kuti ndokuri kukonzeresa here kana kuti what is going on, because my life has been going down. Zvimwe zvekuti ndega ndava kutanga kuzvibvunza kuti Mwari wacho uyu wandakaudzwa kuti ndiye anokwanisa kundiponesa, ndiri kuona sekunge inini nemhuri yangu haasi kukwanisa kutiponesa. Dai kwanga kuri kunzi iyi ndo yega situation yandinongosangana nayo, iyi yekuti kana ndikagara ndabata mari iyoyo inobva yangodzakatika isina kana chainenge yambokwanisa kutenga. Aiwa, zvimwe kuda ndaingotiwo
matambo aiwa mamepo. So zvakazoitika mukoma, soon after inini nemudzimai wangu tambozama kushinga kuburikidza nekushingiswa nevamwe vanhu avo vatainge tichinamata navo pasangano apo patainge takatendeuka. Then vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichipinda pamutsanyo. Saka mukoma takati tapinda pamutsanyo, inini kuno kuSouth Africa ndinoitawo zvekudhiraivha, ndinodhiraivhawo zvimwe zvimamotokari zvakaita zvidiki izvi. Saka ndakatoti one day ndiri kubasa, I was waiting in queue. Ndakati ndakamira paqueue kudaro ndokubva ndabatwa nehope. Saka ndakati ndabatwa nehope ndopa ndakabva ndazorota. Ndakarota ndiri busy ndichitarisa motikari iyo yangu yandainge ndiinayo ndirimo muqueue imomo. Saka ndakabva ndaona sekunge motikari yacho yainge isina kunyatsokusungwa rimwe nut revhiri rekumashure. Saka ndakabva ndati zvino ndodii motikari iyi, kana ndikaramba ndichifamba nayo inokwanisa kuzobheuka, kana kuti ikandibheura then it means kuti inini ndinenge ndazotopinda pamahwani, anozosara achichengeta mhuri yangu ndianiko. So mukoma zvandakaita ndezvekuti ndichitenderera kudaro ndakabva ndazovhura siti riya rekumberi rinoita zvekuvhurika, then kumashure kwacho ndo kunenge kuine mawheel spanner nejack. Saka ndakati ndichitsvaka jack zvekare newheel spanner ndokubva ndaona kuti painge pasitomborina maturusi iwawo. Saka ndakatanga kuzvibvunza kuti how come zvinhu izvi zvandinoziva kuti zvinogara zvirimo mumotikari zvainge zvisimo mumotikari. Asi mukoma ndakatsvaka ndichatsvakisisa, asi hakuna kana chandakambogara ndawana. Ndopa ndakabva ndazotanga kungofamba zvangu ndichikoti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzongosangana neumwe munhu anokwanisa kuzondibatsira. Saka ndakati ndichifamba kudaro paside paside apo pandainge ndakapaka pakabva pasvika zvekare pakabva papaka imwe motikari. Motikari iyi yainge yakangofanana nemotikari iyo yandainge ndichidhiraivha, but iyo yainge iri yeblack. Then ndakabva ndaona kuti kumashure kwacho, because yainge isina canopy, ndikabva ndaona kuti mainge muine spana zvekare mainge muine jack, zvinhu zvandainge ndichitsvaka. Saka the moment mukoma yandakada kuenda kunobata zvinhu zviya ndopa ndakabva ndazoona zvekare imwe motikari iyi yakabva yangouya ndokubva yapaka, yainge yakapaka across the road, nayo yainge iri yeblack iri pick up. Asi chakandinetsa ndechekuti motikari iyi yainge iri motikari iya inotakura zvetuna, yainge iri motikari yekumochwari. Saka vanhu vakazobuda mumotikari umu vainge vari vaviri, vainge vari varume vaviri, vose vainge vakaremara. Saka ndakatozvibvunza kuti ko vanhu ava vakaremara ko vazokwanisa seiko kudhiraivha motikari iyi? But ivo vakabva vazoti kwandiri, ko uri kuiteiko pamotikari pedu? Nekuti already ndainge nditori busy ndichitosunga nut repamotikari, but inini mupfungwa dzangu ndainge ndichifungidzira kuti ndiri kusunga nut repamotikari iyo yandinoshandisa kudhilivha. Asi mukoma by the time yandakazotarira ndakabva ndaona kuti no man, ndainge ndichitosunga nut remotikari iyo yainge yauya kuzopaka paside pangu yainge iri yeblack. Mukoma ndakapererwa. Vanhu vose vakabva vaungana, zvikabva zvatotanga kutonzi mbavha. Then varume vaya ndokubva vanditora. Ndakashaya kuti ndozvidefenda sei, because ndainge ndabatwa red handed. Pasina kana nguva ndakabva ndatoona kuti ndainge ndatokombwa nedzimwe imbwa dzainge dziri black zvekare nemapurisa nemasoja. Vanhu vakabva vandibata ndokubva vanondikanda kumashure kwemotikari iyo yainge ichidhiraivhwa nezvirema zviya, motikari yainge ichirakidza kuti imotikari inoshandiswa kutakura zvituna. Ndakati ngokandwa kuseri kuya mukoma ndokubva ndangorohwa neblackout. Ndakarohwa neblackout mukoma. Then the next thing that happened is ndakazotongopepuka ndava muchipatara. Kuti nditi chii chakaitika kwandiri mukoma handitombonzwisise. Then mukuzonobatsirwa ndopa ndakabva ndazoudzwa kuti hanzi zvainge zvaitika ipapo, hanzi ndainge ndatorohwa nezvitukwane, hanzi ndokurohwa kwacho nezvitukwane kwandainge ndaita, ende hanzi ndakazoti saka mukuzonobatsirwa ndakabva ndazoudzwa kuti hanzi inini ndainge ndarohwa nezvitukwane, ende zvitukwane izvozvo zvakatopotsa zvandiuraya. But lucky enough pane vamwe vanhu avo vakakasika kuona kuti munhu ari mumotikari umu ane furo riri kubuda pamuromo pake. Then ndo pandakabva ndazongobatsirwawo nevamwe vanhu vainge varimo. Lucky enough kuti
tirimo mukiu kudaro pane umwewo mupostori uyo anoshanda pane rimwe bhuchari ainge ari pamberi pangu. Saka mupostori uyu paakaburuka ndo paakabva azoonawo kuti zveshuwa ndainge ndiine furo rainge richibuda pamuromo pangu. Hanzi vanhu vakabva vazomhanya mukati mune shop imwe. Saka hanzi vanhu vakabva vazomhanya ndokubva vazonotenga salt iya yemagodo ndokubva vazotanga kundimwaya nemvura yainge yakamixwa nesalt iyoyo yemagodo. Ndo hanzi pandakabva ndazoita sekunge ndainge ndaita senani, but handina kana kumbogara ndakwanisa kupepuka kusvika ndichizotorwa nevanhu vaya vemaambulance vachizondiendesa kuchipatara. Ndo pandakazopepuka ndava kuchipatara. Mukoma, zvose izvi zvekuitika muupenyu hwangu zvino zvekuti kana neni ndakutanga kuzvidhauta kuti wani kunamata ndinonamata, zvose zvekumashure ndakasiya. Zvese zvatainge tichiita kumashure kwose uko ndakasiya, because inini ndakazvarirwawo mumhuri yekuti imhuri yekuti yainge ichirema, yaiva neubatwa ushereketwa hwakawandisisa. Saka inini ndainge ndakazvipa decision yekuti inini I do not want to be a part of that, and ndainge ndisingadi kuti vabereki vangu pavanozofa vazondisirawo part of urombwa hwavo sezvavainge vakaitirwawo nemadzibaba avo, because inini baba vangu vakasirwawo portion yavo yeurombwa, because sekuru vedu hanzi vainge vaine divisi ravo. Pavakazoshayika sekuru vedu ava vakabva vazokamurira madzibaba edu isusu divisi iroro iro ratakangokurawo richingoshandiswawo nemadzibaba edu. Saka inini mukoma ndo zvinhu zvandainge ndichizama kuti ndinge ndichitiza, but it seems as if Mwari wacho kwandiri ari kushaya simba, because no matter what I do, no matter how much I try kuti ndinge ndichizama kuti ndinamatirewo upenyu hwangu, ndinamatirewo upenyu hwevana vangu zvekare neupenyu hwemudzimai wangu, but machallenges acho atiri kusangana nawo ndinoona sekunge ari kuramba achindiudza kuti dzoka kune dzinza rako, dzokera. It seems as if matambudziko acho ari kungondiudza kuti dzoka unoita izvo zvainge zvichiitwa nemadzibaba ako. Ndakati ndarwara kudaro, then pane vamwe mukoma vangu vakabva vangoti kwandiri, iwewe Bhururu uri kutambisa mukana uriko kujoni ikoko. Bhudhi vangu ava mukoma munhu ane mari dzake, vakangopindawo mumadhiri iwawawa egold buying, vane mari dzavo, vane mari dzinotyisa. Saka pandakarwara ipapo mukoma, then bhudhi vangu vakabva vangoti kwandiri, dambudziko rako nderekuti iwewe unoda kumhanyirira pamberi instead yekuti unge uchiremekedza midzimu yako, uri kuda kuimhanyirira pamberi. Wadii wangodzoka kuno kumusha, wazvigarira kuno kumusha, uone kuti haikushandiri here midzimu yako rather than zvauri kuita kujoni ikoko uchitambisa nguva. Saka bhuti vangu ava mukoma munhu ane mari dzake, vakaitawo madhiri iwawawa ekupinda mune zvegold buying zvekare nezvekusponza, vane mari inotyisa. But what I know mukoma ndezvekuti hakuna midzimu imboriko. Kwedu tinongoshandisa izvezvizvi madivisi nemimwe mishonga amenewo kana kuinewo vakazotorawo zvekare mimwe mishonga pamusoro pedivisi racho iroro iro rakanzi rakasiya rakamurwa nasekuru vedu. But inini this is what I am trying to run away from. Handidi zvinhu zvekuti mune ramangwana kana ndazoshayika vana vangu vanozosara vachitambudzika, because kwedu mukoma kutori nezveko zvekuti kana ndikatanga kutaura nezvazvo mukoma zuva rinosvika pakunyura ndichingokuudzai mamwe machallenges anosanganikwa nevanhu vemudzinza rekwedu. But inini mukoma ndangouyawo pano kuti ndinge ndichingotsvakawo advice kubva kune vedare renyu. Inini zvandakasiya zvose izvi ndingangoti zvandakasiya zvechivanhu, now that ndava kunamata. Why is it ndiri kusangana nemachallenges akatokura kudarika machallenges awo andainge ndichisangana nawo pandainge ndisati ndava kunamata. Life yangu yainge isiri perfect, but ndaikwanisa kutoita chinobatika. But kubva zvandakazotuka midzimu yekwangu mushure mekunge ndatendeuka, ndava kuona kuti upenyu hwangu huri kuoma, ndiri kuita sekunge ndiri kurarama ndiri mugwenga, hapana chandinobata chinobuda, kungobata mari nhasi mukoma, mari iyoyo yose inopera kuti
pasina kana chandinenge ndatenga. Mimwe mwedzi mukoma mushure mekunge ndawana salary yangu, tinotosvika pakutofa nenzara, kutambudzika, kushaya mari. Apa iwewe wabva mukunotambira mumba munosvika pakusevewa necabbage from 10 kunosvika musi wa 31 pandinozowana mari, but ndiri munhu anoshanda. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. What a complicated story. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section mukoma vedu ava. Hei zvakangoma hazvo vedu we.